nyuchi dzaita mukurumbira idzi mukurumbira uriko andingati ndini ndega ndine nyuchi ndinouimba kuti chimwe chikamu chapinda munyika semushonga mutsva wapinda sana tsika mutanda ndichifungidzira nekuti ni dzangu nyuchi dzakafa toita dzekupima handizivi vamwe ni dzangu ndotopima dzomuka kupima unga munhu ari kupima nyemba ndinotopima nyemba asi dziri nyuchi dzosumuka dzoenda kuita basa dzozodzoka dzofa ndiurongedza dzikabva kubasa dzinosvika dzofa dzinosvikofa padzasimukira ndo padzinodzoka dzofa dzakakwana kana iri kapu inofanira kungokwana hakuna inonofa kwadziri kuenda mochimodzirongedza ndorongedza foti dzopinda muplastic ndosunga zvangu yo asi dzinobata zveshuwa kuna ahurirwa nemukadzi kuna ahurirwa nemurume kuna abirwa kuna ane nyaya dzimwe dzakatodzikadzika ndo kunoshanda nyuchi dzafanana nemheni vanonzi vanakamanura hainzi mheni handiti kuno vanonzi ndokurovesa nemheni ari chiremba haana mheni mheni ndeyamwari vanonzi vanakamanura vanomanura handiti ndo vanakamanura ivavo iyi mheni ndaika inorova ndoimba kana padharu veni vanondiziva vakutoziva kuti mudhara akutaura zvechokwadi kuti kamanura anokwatura saka right sekuru Shumba kuromba kwakanaka here pajekesei kana kwakashata kwakashatirei kana kwakanaka kwakanakirei mabvunza zvakanaka kuromba kwakanaka nekuti unokwanisa kurarama life isiri yako yakati rerukei nekuda kwokuti une mushonga pakati pelife yako vanhu pane pandiroda kunzwisisa kune vanonzi vanatsika mutanda ndimi here nanatsika mutanda kana kuti imimi ndimi munorombesa vanatsika mutanda tingati isusu takabva navo ndo kwakanzi kumunga kunaipwa ndo maminimini ndoimba kuti weumere muswe apa ukauona kuti ndine muswe chokwadi chako unobvuma kuti asekuru Shuwa mandiratidza zvandisati ndaona asi unoziva kuti handina muswe handiti kureva kuti chokwadi chanatsika mutanda ndechekutsvaga mari naika hakusi kurapa hakuna tsika mutanda akarapa munhu akapora n'anga ndo inorapa saka kuromba kunoda kuziva ndine vazukuru vangu ndovaziva kuti sekuru toda mari dzinobuda dzega takagara tisina kushanda dzinongofuma dzakazara mumba kashona ikako vazukuru vangu imba ukamirai ende musakataure muchatoparadza pfuma shoma muchida zhinji nekuti kanyaya ikako handisi ukaona ini asi zvikwambo zviriko asi kanyaya wagomana uyai muone zvaitaka televizheni Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone right ndofunga vakavanda vadzukuru vanondiziva sasekuru Shumba kuchepa miri but vanoziva Shumba vanotomuziva vamwe ndo vaitotaura kuti sekuru uyu nyuchi vamwe sekuru Shumba asi nhau yandoda kuti ndiiti kumhuri yeZimbabwe mumboiziva tine maprofita ariko tine n'anga dziriko futi kusanganisira nini pakubatsirwa kana uri muzukuru iwe uri munhu ari kubatsirwa akachangamuka kana kuti akati ngwarei nekuti panhau yekunyanya kubvisirwa zvinhu pamisha pane maminimini anoitika kuti unogona kubvisirwa nyoka isiri yako asi hauchairamba nekuti yatobuda mumba watendera chiremba kuti atosvika kureva kuti maminimini mamwe ari kutoitika kwozoita wedu wekuti munoziva kuti vanotopfinyira kana kutoisa chigore mubhurukwa hazvo zvazvimwezvo asi chenjererai pakubatsirwa kana uchibatsirwa uri muzukuru batsirwa chaizvo chionai kuti wewe pamusha ponzi pane ngozi vanhu vauya 10 nasekuru ndo panoita hwana anobatwa nemhepo yengozi kutoreva kuti muri kubiridzirwa munofanira kunge muri vanhu vakavhurika kuti sei ngozi yazobata kune vanhu vauya nasekuru yadii kubata kune vari kumba kwacho izvozvo zvimwe zvinhu zvokuti mubatsirike nekuti n'anga dzawanda maprofita awanda isusu sesu vedu vana Shumba vanotiziva vanongoziva kuti hashumba idzi asi inini chokwadi mhepo ikabata toita basa ukaitawo munyama ndounoti zvaramba izvo hazvina basa nekuti zvagara hakuna chiremba anopedza zvese pamunhu asi chenjererai kubirwa nekuti ndo kwanyanya maprofita mazhinji ndo ari kutora mishonga achienda
kunoti taapa chechi ivo vaine mishonga maminimini nemejiki hameno zvavari kungoita vachiti Mwari asi haasi kureva kuti kubirwa ndokwavanda kwamuri vazukuru vangu. Saka chichenjererai ndisekuru Shumba ndindadaro kuti chenjerai kubirwa. Right, sekuru Shumba imimi ndokubasa kwenyu handiti kwekuti munotopa vanhu kuti kana kurombesa handiti. Right. Mune here vaprofita vanouyawo kwamuri kuskoromba imi? Tingatoti vaprofita vauya kwandiri ndichitarisa nemuondero vakaita n'anga ndiri kutoona kuti chechi hakuna nokuti vauya kwandiri vakawandisa zvakanyanya. Saka kutoreva kuti hakutorina nekuti vari kuendawo kumwe handakatarisa ndotoona kuti hakuna chechi nekuti vanhu maprofita ese akaromba kusara vapostori vacho ndo vasina mishonga. Right. Ndoda kuti timbobata nhau iyoyo yemaprofita iyoyo. Vanhu handiti munoziva kuti machechi mazuva anaya kana kuti kwete kuti mazuva ano machechi ari pakati pedu kune mapentecost handiti vanopfeka masutu, kune mapostori emagemens. Ndine vandakapa kubva kumapentecost kusvika kumagemens ende wemapentecost ndo vakanyanya nenyaya dzekuda kupiwa mari mumakereke. Ndo vakanyanya varomba zvivuno zvokuti kana akataura vanhu waise mari mundiro. Okay. Saka mune here imimi vamwe vamunonongedzera kuti uyu handisati ndambomuona achiuya kun'anga? Hapana. Munotovaona vese? Vanhu vese vari kuenda kun'anga asi inyaya yekuhwandirana. Hapana chaunokwanisa kuziva kuti uyu aenda asi vanhu vese vari kuenda kun'anga nekuti chiri kuitika ndechekuti munhu akatsvaga zvaari kuda akazvishaya kuchipostori akutoenda kuchiwanhu. Okay. Kureva kuti akashaya kuchiwanhu paaenda akutoenda kune umwe akutotsvaga kune n'anga ine mbiri kupfuura iyoyo. Okay. Saka vanhu vese tatogutsikana kuti vari kurarama nechinhuhwani mushonga asi mishonga yacho batai nekuziva. Okay. Nekuti zvichafanana nezvanhasi kuti inini ndafambira chikwambo chakasorombwa munhu achida kuchibhadhara asi nhasi zvandakutaura nezviri kuitika zvaakusiyana nekuda kuti iye aida kubhadhara zvaaida indikazobvapo nhasi zvandaurira zvachinja handizvo. Saka kuromba kunoda kuziva. Ndine vazukuru vangu ndovaziva kuti sekuru toda mari dzinobuda dzega takagara tisina kushanda dzinongofuma dzakazara mumba kashona ikako vazukuru vangu imbokamirai. Ende musakataure muchatoparadza pfuma shoma muchida zhinji nekuti kanyaya ikako handisi ukaona ini asi zvikwambo zviriko asi kanyaya ikako hakako kariko asi hakasi pese pese. Kureva n'anga dziri padhuze kana muZimbabwe nenyika dzakatitenderedza hakuna nyaya yekuti mari inobuda yega kunze kwesatanism. Okay. Waibata. Okay, saka muri kureva imimi kuti munhu kana akarombeswa akasvikoona mari yakazara mumba hazviko pakurombesa yatova satanism? Pakurombesa hazviko. Okay. Hakuna chikwambo chinokwanisa kuita izvozvo asi tine nyaya hwani yedhora. Izvozvo ndingazvibvuma kuti ndikakupa dhora ndarigadzira rinokwanisa kunotora mari yarasangana nayo. Okay, ini ndee ndichifamba naro riri muhomwe. Dhora iri unotongonotenga ndarigadzira robva radzoka iro nemari imwe yese youya kwauri. Kureva kuti mari hainowanike kumba asi inowanika pane dhora iroro kana muri muhomwe kana muri mubhegi ndopaunowana mari iyo iripo. Iine uwandu hunoenderana nekuti wabata mushonga. Pazuva ungagona kuwana 500 kana 1000 kwete mamiriyoni isatanism munaika. Ndofunga kana vazukuru vangu maneta nekuzvitsvaga makuzviziva kuti sekuru Shumba wataura kuti nyaya iyoyo haiko asi pashoma pashoma muchienda izvozvo zvandataura zvedhora zvingaitika. Kwete kufuma imba yakazara kuti dzo unenge watojoina zvimwe zvinhu zvinopedza dzinzara isinaika. Alright, titori nemishonga yatototyawo isusu. Right, sekuru Shumba kuromba kwakanaka here? Pajekesei. Right. Pajekesei kana kwakashata kwakashatirei kana kwakanaka kwakanakirei? Mabvunza zvakanaka. Kuromba kwakanaka nekuti unokwanisa kurarama life isiri yako. Okay. Yakati rerukei nekuda kwokuti une mushonga pakati pelife yako. Kovha kwazonoshata kana watadza kushandisa mushonga. Asi tinoti kune aromba zvakatinakei.
kuna aromba zvakati nakei mbichana nekuti iwewe ndiwe unonakirwa nelife wanokuwara wamwe. Okay, saka zvoreva kuti pese panorombwa pane vamwe vanofanira kutomboenda padisadvantage. Ya, tingati weropa rako wese wanotopinda pfumvu kuburikidza newenyakuromba vacho. Asi tiri kungoti isusu kuromba kwakaipa asi kwakanaka. Senisa sekuru Shumba ndinoti kuri right. Nekuda kuti ukasava uri munhu akati sembei nemamiriro akaita vanhu unogona kungotsikwa ndiwe. Zvangofanana nekufamba muhighway pakati petara usina mota unodhumwa handiti. Zvongodo yako mota yekuti unopesana nevamwe handiti. Asi romba wakachenjera. Right, sekuru Shumba. Pane vamwe vanhu, pane panduda kunzwisisa, kune vanonzi vanatsika mutanda. Ndimi here nanatsika mutanda kana kuti mimi ndimi munorombesa vanatsika mutanda? Tingati isusu takabva nako. Ndo kwakanzi kumunga kunaipwa ndo maminimini. Ndoimba kuti we umere muswe apa ukauona kuti ndine muswe chokwadi chako unobvuma kuti asekuru Shumba mandiratidza zvandisati ndaona asi unoziva kuti handina muswe handiti. Kureva kuti chokwadi chanatsika mutanda ndechekutsvaga mari naika hakusi kurapa. Hakuna tsika mutanda akarapa munhu akapora. N'anga ndo inorapa. Tsika mutanda anotonoromba kuti aite utsika mutanda ndizvoka. Kureva kuti zvangofanana nemunhu asina chekuita kuti azowana chekuita abva zviti ndiri tsika mutanda haizi n'anga. Handiti ka? That's right. N'anga ing'anga. Hakuna n'anga ine zvikwambo isina zimu rinobuda pairi rinoronda madhari. Saka tsika mutanda haisi n'anga. Tsika mutanda haisi n'anga. Ndokuchokwadi. Okay. Tsika mutanda munhu akarombeswa kutsvaga mari. Tingati isusu tsika mutanda muroyi anopedza dzinza rake. Ndochokwadi. Musadaro. Munhu akatoromba kupaza dzinza rake nehama dzake. Nekuti iye haisi n'anga. Munhu ari kutsvaga mari nechin'anga. Okay. Kana kuti neshiripiti. Saka zvinhu zviya zvaanobata pamisha yevanhu achizoti ndoda mombe 7, ndoda mombe 14, ndoda mombe 2, ndakubvisirai makona. Anenge aripo here kana kuti unouya nawo iye? Ndokuovercharge. N'anga inorapa yovercharge munhu nekuti haina chairi kumhanyira. Ini ndinoti munhu akabirwa handingakubhadharisa iwe wabirwa kare. Ndichabhadharwa nembavha nekuti handina kwandiri kumhanyira. Mbavha yozondibhadhara. Saka tsika mutanda anoti 14 mombe nekuti ada kuenda nekuti atokubira maminimini kana kuti mashiripiti. Okay, saka kana muchiti mashiripiti zvinoreva kuti nyoka dziya dzinozozimbuya mune makona makati iye ndiye anenge atoisa imomo? Haisi. Asi dzinobuda semaminimini ari paari. Dzinotongobuda kana kuti ndoda kuti dzibude mumba umo dzobuda? Dzinobuda. Dzabuda imomo. Iwe haucharamba nekuti mumba ndemako. Saka kuti 14 kuti apfumeka aone kufamba. Mangwana pabhiswa mombe 14 pacho. Dambudziko harina kupera. Ndopa unozonzwa munhu akuti ndakafamba ndikaneta handizvo. Kureva kuti chokwadi chekuyambuka haana. Because haana kutsvaga chiremba. Saka kune n'anga kuita wemaminimini. Zvinhu tu zvasiyana asi kuona vanhu havachakwanisa kuzviona. Saka imimi sekuru Shumba muri papi pavanhu ivava? Ini ndiri pakati pekuti inini ndiri muyananishi wevanhu maprofita nen'anga. Indiri chiremba. Muri chiremba. Munotori nematare. Kana kunzwa matare. Munoronga kana kunzwa matare. Kana kunzwa matare. Kureva kuti vanhu vari kutobira vanhu. Wazukuru vangu vakutochema vazhinji nekubirwa nawo. Saka sekuru Shumba. Sekuru Shumba, munozvigona here zvinoita vakomana ava zvekuti masvika pamba panhu moda kutoti nyoka ibude? Inini wacho ndini munhu anotovapa izvozvo. Saka ini handingatadza kuti ibude. Saka ndichiti nyuchi kuvhura bhegi dzinopoterera munhu wandiri kuti ndanesana naye nekuti ndini muridzi wacho. Asi takakubva kare kumunga hakusisina ibwa. Takurapa chokwadi chekuti ane dambudziko ngaayambuke. Kwete mashiripiti padambudziko remunhu. Sekuru Shumba, ndoda kubvunza futi umwe mubvunzo.
ndoziya kuti right sekuru Shumba. N'anga dzinosiyana handiti? Dzakasiyana. Kune vamwe vanoita zvekutorwa nenjuzu vogara mumvura handiti? Ini ndo vandakanyanya kungozwa ivava handiti? Munganditsanangurirawo here kuti kubvira kune venjuzu ava nevamwe vacho zvinombofamba sei, mutsauko uri papi? Right, regai ndikubatsirei zvinhu zviri pachena. Pane chinonzi shawe chinogara chiri pamunhu. Vari kuchechi vanobva vati ngirozi yemunhu. Hakuna munhu asina shawe, hakuna munhu asina ngirozi yake. Naika shawe iroro ndo rinozotarisa kuti munhu wandakagara ndomubatsira sei ari kuchechi. Ndinonodaidza vaprofita vanozouya votaura paari zvichienderana nekuti iwewe wacho uri murwere. Kunyanya kana uine shawe ragara pauri riri rekuroya, kuba, umhombwe neumbavha, rinodana wabatsiri kuti wazodzima dare iroro rekuba, kuponda kana kuita senaka. Kureva kuti njuzu inozodaidzwa yaane makomborero pamunhu anenge aine shawe naika. Kureva kuti anoti ndine njuzu, kureva kuti munhu anobudikwa anoronda matare. Asi kwete manjuzu atiri kuona. Aiwa, aya ndechihure. Mukatarisa vari kuti manjuzu wese vari kuenda kubhava. Chibva imapajekesa ipo papo. Mutsauko pakati pemanjuzu neuya ane shayi renjuzu zvakasiyana. Papi? Zvakatosiyana pakuti munhu ane njuzu neane manjuzu. Ane njuzu munhu ane shawe remumvura, wemanjuzu wane shawe rechihure. Saka vanhu vakasiyana ipapa, pekuti wemanjuzu imbavha ndo wafanana newaprofita waya. Ende chechi ndo dzagadzira manjuzu. Hachizi chivanhu. Mukacherechedza chechi dzemagemenzi zhinji dzacho dzese dzakuita chivanhu. Ndo chivanhu chipi ichocho? Chekubva kuchechi woita chivanhu. Zvakatanga reni izvozvo? Handiti ka? Kureva kuti manjuzu nenjuzu zvakatosiyana. Njuzu ndiyo inotora munhu asingafi obuda mumvura yaang'anga. Njuzu dzinotora vanhu vachifa ndo manjuzu aya ane ropa. Munhu akasafa aine manjuzu ndiye akuita chipfambi nekuba nekuita hondo nevanhu neumhombo. Ritori ratova gombi, igombiro. Magombiro ndo vane zita rekuti manjuzu. Ai, kosei vanhu vachiva asi ane mweya unenge uri paari handiti? Pane dhimoni. Dhimoni mweya wakatoipa uripo. Rinonzi Revi. Iri dhimoni rakabuda nekumachechi. Anzi Revi tiko. Vanoti varevi vakomana ava nen'anga idzodzo vanoti varevi vanobira vanhu. Vanorapa zvechitsotsi nekubira vanhu vanozviti varevi. Kurova kune dhimoni rinonzi Revi tiko racho ndo riri kupfeka manjuzu nevakomana ava vese vari kubva kumachechi vachiita chiwanwa. Hadzizi n'anga kai. Isi tinowimba kuti inini handina kutodzidza kuburikidza nematare. Kubva ndiri mudiki ndofunga ndakatovhima, ndaigara ndiine ropa, ndikasvika pakubudikwa neshave, mudzimu uchitaura matare, vanhu vakaungana ndichiri mudiki kusvika ndatodai kutoreva ndatoti kurei. Asati ndakura. Saka mimi zvenyu zvakatanga muchi mwana mudiki? Zvakatanga ndichi mwana mudiki. Makaziva sei kuti mune shavi sekuru? Izvi ndakazviziva nekuti inini ndingati ndiri grade 5. Ndakatanga kuita munhu aingohwanda munzira kusaenda kuchikoro. Ndahwanda munzira rimwe zuva ndakasvika nepaiva nechechi yeZioni. Iyaiva nzvimbo yekwana Chendambuya. Ndasvika pane chechi pakanga pachinzi pabiwa. Ndakasvikapo handisina zvandiri kuziva, ndakangoerekana ndabvotomoka ndichiti abirwa vacho ngauye apa ndiite kuti mari idini idzoke. Zvechokwadi yakadzoka. Ndopa ndakatanga kuzvibvunza kuti chii chaitika. Kubva ipapo ndoimba kuti vanhu vakatanga kuuya kwandiri. Ndakuramba kuti aiwa ndibatsiriwa nini. Kusvika ndazogutsikana kuti ndakurota mishonga, ndakukwanisa kuona kuti mbavha ikaba inobatwa so. Nechimwe chinhu chandoda kubatsira vazukuru, pane nyaya yegrasi yanetsa muZimbabwe. Munhu asaoneswa grasi rekumwiswa kapu yemushonga kana kubhema mushonga kuti uone grasi. Grasi ngariuonekwe wangoita seuri kuona TV yemumba mako.
ndo dzimwe nyaya idzodzo, nekuti ndakazowa negirazi ndabva ipapo, asi girazi rangu harina kubvira rakamwisa munhu chinhu. Renyu rinoshanda sei? Rangu rinoshanda kungoti iwewe unongopinda mari iri mudare mangu mumatare, wogara pawagara wotarisa girazi roshanda. Munhu apinda mudare renyu anotosvikowana girazi ririmo? Anosvikoruwana ririmo, kwete kuruwana ririmo, ndini ndinoronga jira. Ijira rinoonekwa. Hapana girazi? Hapana, girazi ijira. Jira ndo rinoita girazi. Musadaro. Chokwadi. Ndiwo maminimini atataura, asi aya ari nani nekuti ane zambuko kwana. Nekuti zvauchaona pajira apa zvazvechokwadi, kwete zvokubuditsa nyoka mumbaisimo. Kureva kuti kukura pachivanhu kana kuti chachivanhu chekuyambutsana nevanhu. Wabirwa unokwanisa kuziva akubira kuti ndinhingi, ende chabaisa pakati kureva kuti uri kuona girazi rausina kumwira mushonga kana kupiwa chini. Asi ndirongoti kumhando dzangu mondimirira ipapo, because ndine vanhu vanoda kundijairira kana nhau dzekuti sekuru Shumba vazodii, kana dziri nyaya dzekuti n'anga dzinoita upombwe nezveaiwa izvo ngatisiyanei nazvo. Hakuna dare risina matare. Kune umombwe huriko kuseri kwematare. Umombwe ngatizvimirei, ndikurevera vazukuru vangu vanondiziva, ngatimirei izvozvo, ngatiitei zvematare. Aiwa, ndaida upanzwa ipapo. N'anga yese ine umombwe, saka muchiona dzine vakadzi vakawanda. Ino zvinotodiwa neshai. Mashava ivavo ndo vanovhima, vakadzi ivavo ndo vanoita kuti vanhu varapwe vachipora. Saka ane kadambudziko kekuda ungano yemadzimai. Saka panenge paine n'anga nemadzimai acho anoungana. Andimbapanzwisa. Kuungana kwawo kunozogadzira dambudziko rekubhorotsa futi chiremba, nekuti mutauro hauchapera. Pane ruzha nemvenge yekuti pakunzi uyadai naika. Saka mitauro haizobvi here pakuti madzimai aya mamwe anenge ari madzimai evanhu? Zvakatosangana nekuda kwokuti dhimoni kana rabata rachiremba harichatarisa iye wacho, kana wemunhu wacho anoguma angoda, nekuti dhimoni ndo razviita. Saka tiri kuti vazukuru kana muchirapwawo, rapwai muchibva masumuka musi wamarapwa modzokera kudzimba dzenyu. Kana muri vari vanhu vechikadzi, dzokerai musi wamarapwa. Musarara pasekuru Shumba. Pasekuru. Nekuda kuti tichiri vadiki zvechokwadi. Asi kurapa. Nekuda kuti muchiri tichiri vadiki. Asi kurapa manake. Wanondiziva. Aiwa, sekuru Shumba. Apa manditaurira chokwadi. Ndara anobata mbavha one day. Musi wawabirwa ndo musi wandoibata. Asi musarara madzimai pamba pasekuru. Dzokerai kwamapa. Musi wamauya. Pane chokwadi chamanditaurira chisikataurwi nevamwe vanhu. Handiti? Ichokwadi. Handiti ka? Icho chokwadi chikawanzwa vanhu vanoputirwa mumasaka. Handiti? Ngavabudirirwe chokwadi vanhu chiri kuitika. Kuti zambuko riripo chokwadi, asi pane dambudziko. Nekuti chinondipa kurapa idhimoni. Kana kuti ingirozi. Asi pane mweya wakaipa uri pakati. Unoda kuponda chipo ichocho. Unondigona kundipondera nekuchiva vakadzi vivavo. Ndobva ndaita umombwe uchapa kunzi kwasekuru Shumba hakuendi, kukaenda nemudzimai haachadzoki kumba. Handiti? Saka uyai nemadzimai enyu nekudzokera nawo. Sei muzukuru ari kurapwa kwasekuru hakusi kuchechi? Zuva roga roga muripo. Ndo manje zuva ndareva. Anodambira zuva roga roga. Ngadzirire sekuru tengai waini timwe. Zuva paraedzera tengai waini timwe. Ndo patanga kuuraya matare, nekuti vanhu ava ndati hadzisi harizi dare. Handiti muri kuzviona? Ndo manjuzu aya madhimoni ada kuuraya matare. Saka murute here varume ava vane madzimai avo vafambe pamwe chete navo? Ngavafambe navo. Vachienda kwana sekuru? Ngavafambe navo pamwe. Zvakakosha izvo? Zvakatokosha izvo. Kuti sekuru vashande zvakanaka? Kuti iwewe nemudzimai wako uyai nese. Murapwa musiwo musumuka moenda. Ende munorapika zvakanaka. Pasina zorina mitauro? Pasina mutauro. Nekuda kwokuti iwe ndiwe unovhunza sekuru, zvaramba sekuru, zvaita sekuru, ndiwe unotaura, kwete mudzimai. Musarara kuna chiremba, kwete kwandiri chete. Musarare kwamabatsirwa madzimai. Ndimi muri kuuraya matare. Nekuna ana madzibaba?
Vana madzibaba ngavarare zvavo. Kwa madzibaba varare? Ngavarare kumapostori vagara vanorara, asi ndokune umhombwe, ndokwabvira manjozo ikoko kumachechi. Vakasei muri kuti kwana madzibaba ngavarare sei vachi? Ngavarare nekuti ndokwazvakabvira. Dambudziko ndokwarabva kwana madzibaba richiuya kwatiri isusu kuna nasekuru. Isusu hatina kubvira takanamata macheche, takangoberekwa tiri n'anga. Tikangoziva chivanhu taakutoshamisika zvinhu zvaakushanduka, kwane manjuzu, kwane zviri kubva kumachechi. Saka tiri kungoti ikoko ngavaite zvinhu zvavo kwatiri vasaite kuti basa redu riende kumberi. Right, mwaita basa sekuru Shumba. Vateereri vanogona kuda kukufonerai kana kuda munobatika pa WhatsApp here kana kuti ikone message? Ndingati inini handishandise zvinhu zvese zvakadaro nokuti dare haritendi. Okay. Mavideo kuone zvipi zvese hazvitenderwa, chinotendwa kusangana neni kana vakasununguka. Saka zvorova kuti vanoda kukuonai vanofonera isusu tovasvitsa vanotokufonerai motsvitsa vanhu kana kuti vanofona panhamba dzangu dzinoti 0776 0776 40 44 97. Handisi kuti nemadzimai akabuda naShumba muzofona, asi ndiri kuti wazukuru vanoda basa. Kana nyuchi dzinowanika papi? Pana. Ndiri kuti inini one day musi wawabirwa ndo musi unodzoka mbavha. Tasirira penyuchi apa sekuru. Tasirira penyuchi. Nyuchi dzaita mukurumbira idzi. Mukurumbira uriko. Handingati ndini ndega ndine nyuchi. Ndinowimba kuti chimwe chikamu chapinda munyika. Semushonga mutsva. Wapinda sana tsikamutanda. Ndichifungidzira. Nekuti ni dzangu nyuchi dzakafa. Ndoita dzekupima, handizivi vamwe. Ni dzangu ndotopima dzomuka. Kupima unga munhu ari kupima nyemba? Ndinotopima nyemba asi dziri nyuchi. Dzosumuka dzoenda kuita basa dzozodzoka dzofa ndorongedza. Dzikabva kubasa dzinosvika dzofa? Dzinosvikofa. Padzasimukira ndo padzinodzoka? Dzinodzoka dzofa dzakakwana, kana iri kapu inofanira kungokwana, hakuna inonofa kwadziri kuenda. Modzirongedza? Ndorongedza futi, dzopinda muplastic ndosunga zvangu. Yo! Asi dzinobata zveshuwa. Kuna ahurirwa nemukadzi, kuna ahurirwa nemurume, kuna abirwa, kuna ane nyaya dzimwe dzakatodzika-dzika. Ndo kunoshanda nyuchi dzafanana nemheni. Vanonzi vanakamanura, hainzi mheni, handiti? Kuno vanonzi ndokurovesa nemheni ari chiremba, haana mheni. Mheni ndeyamwari, vanonzi vanakamanura. Vanomanura, handiti? Ndo vanakamanura iwawo, iyi mheni. Ndaika? Inorova. Ndoimba kana padharu venu vanondiziva kutoziva kuti mudhara akutaura zvechokwadi kuti kamanura anokwatura. Saka mheni yekutoti yakwanaya kwadaidai kwatoti dzatu? Haina basa nekunaya. Kana nhasi inorira ndikamanura. Munayo futi? Ndiye anogadzira hori. Izvi. Sekuru izvo zvombo zvikashayika pamusoja hondo ingatsva zvakanaka. Sekuru Shumba imbondiudzai mune zvinhu zvingani? Ini ndinotaura kuti zvikwambo ndo pazviri. Kuno vanoda kuromba, saka ndati kana nyaya dzemari inobuda ipapo ipapo. Chenjererai kuti mari inozara mumba iwanika asi dhora rinogadzirwa rinotora dzimwe mari dzaraguma dzinovanika. Ko zvidhoma? Zvidhoma zviriko. Regai ndikupe musiyano wezvinhu zvawabvunza. Ndoimba kuti n'anga dzangu zhinji dziri kutonetseka pakuziva zvinhu zvinokuti ishoma n'anga dzinazvo. Chinonzi chikwambo ndodingindira remushonga. Tikati chikwambo takutanga kutaura kuti mushonga. Chikwambo chidhoma, inyanga, izizi ibere. Handiti kuwirirana. Chinongoenderana nekuti chiri kuonekwa chiri nyanga here kana kuti chiri bere? Asi musoro wenyaya ndokuti chikwambo. Okay, zvisinei nekuti chabuda riri bere. Chidhoma here, inyanga here, izizi here, inyoka here, asi chikwambo. Naika? Tine matokoroshi, ndo zvidhoma, asi zvine mhando dzakasiyana nezvidhoma zvinozikamwa nevanhu, zvevana vacheche kani. Zvokuti mwana mucheche ndiye anonofukunurwa uzoita chidhoma, netokoroshi zvakasiyana. Mirai sekuru. Kune vanofukunyura vana? Vovashandisa? Mukadzi wako akaita mimba,
anogona kudyirwa mwana iyeye nen'anga kana muroi kuti mimba ibve. Munofusira mwana handiti? Kaka mwana ndiye paanotorwa onomutwa futi odzoka chaachidzoka. Yo. Saka makuva evana vacheche kazhinji kune n'anga hamuna chino. Vana vatori mumatura. Vari kushandiswa. Vari kushanda. Itwo tusati twamera mazino. Itoto tunenge twanawo manje. Yo. Mai. Saka ndo chinhu chinonzi chikwambo. Chikwambo hachigadziriki pasina munhu. Kunzi akaromba chikwambo munhu. Because hakuna goma rinogadzira chikwambo pasina bvupa remunhu. N'anga inogadzira chikwambo inotochera munhu awigwa kunotora bvupa muguva kana muninga chaiyo. Bvupa racho rinodiwa kana uchida remusana kana remusoro kana remuboko ndiwo unotoziva kuti ndikunotora bvupa kuti ndigadzire chikwambo. Saka chinozopa kuti chikwambo chinetse kuna achitora. Secret iripo ndeyekuti munhu atorwa mutorwa kun'anga nekune muzukuru ari kuromba chikwambo. Pakati penyu mese chiremba nemuzukuru papinda mutorwa akafa. Pakuda kuchengetwa muko uyu uri kushanda kuti akafa asina zvaari kuziva uyu achazvione kuti iwe uri kumushandisa nekuti uri kutaura zuva rega rega ndoda motikari. Yai. Saka motikari kana dzakubuda zviri kuitirwa kuti uyu akafa asazvione kuti akupfumisa. Ndo pari kuchengetwa muko. Paunotyora munhu uyu mutorwa achatarisa kuti indakafa ndiri murombo zvangu ndichitambura asi iwe wane magonyeti nekuda kwangu uchindishandisa ziya rese iri ndiwe. Yakuita sekunge ngozi. Ndo pakunzi chikwambo chakupedza vanhu inhawo yemuko. Nekuti chikwambo munhu pasina munhu hapana chikwambo. Amuroti muko imhiko. Imhiko. Kuchengetedza mhiko. Muko. Kana uchifanira kudya sadza wakabvisa hembe yekumusoro wotoda ukatoipfeka watotyora muko. Mahwani anobva atanga. Abva atanga. Yo. Sekuru mabva mandifungidza imwe nyaya imwe. Ndanzwa pamatsanangura mandifungidza imwe nyaya. Nyaya yamandifungidza ndeyekuti ndakaenda kuwatsomba. Ndikambobudisa nyaya yemabhinya ikoko. Vamwe vakatofunga kuti pamwe mafanisi. But ndaitofamba munzira ndikasangana navamwe amai ndikamisa motorbike. Vari kuridza mhere vanga vatovhutirwa mwana nebhinya. Rakatotiza nekuzwa motorbike yangu. Inhau dzana chiremba dzen'anga. Pasina n'anga vanhu havabvuti vanhu kana kudimbura vanhu misoro kana kutora mapadzi. Saka nyaya yehubhinya tiri ngotaura urombwa. Zvine n'anga mukati. Zvine n'anga mukati. Okay. Nekuti n'anga iwe ndo yati ndikuda moyo wemunhu kuti iwe utenge mabhazi. Saka zvakonzera iwe kuti utume futi vanhu kuti vatsvage moyo wemunhu wauye nawo kuti iwe uwane mabhazi. Chindiudza ise. Saka zvinofanira kutopinda kana mapurisa mukati kubvira kun'anga nekuvanhu ivo. Kutombovheta kusvika nen'anga manje n'anga dzinozorohwa nenyuchi. Mapurisa akazosvika kwenyu achida kutsvaga mwoyo wemunhu. Inopera mushere yacho. Kutori nen'anga dzine zvikwambo nemishonga yakakurisa dziri kusungwa. Dzinosungwa asi sana sekuru nyuchi kana uchiuya unoya zvakanaka kana uri mupurisa kwete ungokasika. Nekuti zvinogona kuita ngezvakamuzivhandaka zvokungotanga kuona kuti dutu rasimuka pana paratokura. Alright, ngatidai so sekuru Shumba. Chimbondiudzai kuti mune ruzivo rwekuti iye n'anga yati ndoda mwoyo wemunhu kuti munhu aitenge mabhasi. Mwoyo uyu n'anga inozoushandisei? Right. Inoendepi nawo? Ndingati inini sekuziva kwangu. Ndiri n'anga handiri ndozvandoita asi ndoziva zvese. Nekuda kwokuti chipo chacho chakauya ndichiziva zvose. Mumwe uyu uchitorwa unogona kushandiswa pakuti kurarama kwaifanira kuita munhu upenyu hwake nekuti wamugurira. Uchakusumudzira basa rako. Rovha raenda kumberi. Nezvipo zvanga zviri paari. Munhu yeye n'anga yakubenefita. N'anga ibenefita. Kune munhu auraya ari kuda kurombeswa. Ndapanzwa ipapo sekuru. Ndiruda kuziva n'anga. Handiti? Sekuru Shumba ndimi mati iwewe kanjanda enda undouraya munhu. Handiti?
ndoda moyo panapa. Sekuru Shumba imimi moyo munozouitei? Hongu ini ndazvinzwa kuti mabhazi ndichatenga mabhazi ndichashandisa simba remunhu. But moyo munozouitei kana kuti munozoende pinavo? Right. Moyo wauya nawo. Ndakubika nemishonga yangu. Moyo ndewe munhu kawo. Ndakumutsa munhu. Mamuuraya asi ndakumutsa. Kuti achishandire iwewe wakagara. Okay. Kana riri bhazi ndiye achaloda bhazi. Munhu upi? Iyeyo. Nekuti bhazi rinofanira kuzara mamwe asati azara rotosumuka roenda. Nekuda kuti munhu iyeye ndiye akusevenza. Kana uri kurima ndiye munhu achadiridza kana nekusakura. Munda mako sora rinogona kutotadza kuwanika nekuti iye usiku anosakura. Sekuru Shumba zvakaomba. Saka moyo uyu unenge wakaiswa mumvura here? Unenge uri mubako here? Unenge uri muhari here? Unenge uri mumitundu mune mishonga here? Unopiswa here? Moyo unotoenda mugona. Chinonzi gona ndokuti moyo makusangana nechikwambo. Okay. Moyo uyu chachikwambo. Tambotaura kuti chikwambo achigadzirwa pasina moyo. Chinogadzirwa pane munhu akafa. Asi chikwambo chako chauri kuda iwewe panguva iyoyo kana chiri kuda moyo mupenyu waurayirwa munhu. Kuroti chikwambo choda kutogadzirwa neropa menyu. Kuroti chakutogadzirwa kuroti chatova chikwambo chinozopedza dzinza. Izvo kutopedza chaiko asi panguva yacho zvinogona kunakidza. Asi kumashure aiwa ndoimba kuti kunozoita zvakanaka. Sekuru Shumba nhasi tatandara. Ndotenda. Matsanangura zvizhinji. Kana paine zvasarira ndinokubata imowedzera kudini? Kutsanangura handiti ka. Kune vanoda kubvunza zvimwe maererano nekuromba. Ndibvunzei handikuwanzei. Ndokuudzai vazukuru vangu kuti kuromba kuita sei uye zvekubirwa kuita sei nen'anga. Alright. So ndofunga mukangooneka vazukuru venyu kuti tiende pane chimwe chikamu zvinobatsira. Ndinotenda. Ndinotenda muri yeZimbabwe kune vari kuziva Sekuru Shumba vanomuziva nevasingamuzive ndiye mudhara mukuru. Shumba wechokwadi anotaurira vana kana vazukuru kuti achiregai kubirwa, nguva yekubirwa yapera. Nekuda kuti n'anga dzawanda nemapostori dzangova n'anga. Asi inini ndibvunzei ndikuudzei chokwadi chekubirwa nekurapa. Pane chokwadi pasina ndobva ndakutsanangurirai. Ndinoti ndatenda zvangu muri yeZimbabwe. Ndiwo Sekuru Shumba kuno vanowaziva. Ndatenda Sekuru Nyuchi ndiwo iwawo. Nyuchi dzekupima. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevhizheni utende baba nesuo tasimuka tarirai